Unopera ngaunoziva. Kune areas muupenyu aunofanira kutora cheo gara pasi. Oti taura yenyu wakuru. Azvino kuti doctor akava humble aite nurse. Ndi doctor ngori humble. After nurse wapedza kutaura, vanenge vana doctor ari humble ari within the team. Coach akunde Messi bhora. But Messi ku training haataure. Kuti mudharamire munhu panorohwa so apo. Andodzwanzi rova so. Ronaldo na coach wake anogona ndiani? Nomwe coach ambo coach Zimbabwe so mudharanga ni tumbura kanzi Grabowski. Aini mati yake so. Kana kumanya ati manye wewe. Pande turi kuti anozokuita. Oh. But no matter you are powerful and energetic as a player, you must respect your coach. Hallelujah. Kune makocha asina kusvika level yakasvika Messi, but vanotendera kukocha Messi. Respect your mind. Yes. Kocha anotokocha even mama team header. Anokure kwakaenda. Vakomana vanotobva kure ndo atori kure kwakasvika. But vanotwa kuti ndiye coach wenyu andi kuti baba tiri ku Wolves. Donzi munetsi ndiri pa Wolves apa. Akatambira kupi mudhara. Anzi munetsi wabva ku Wolves gara basa. Anzi nemudhara 3/4 pace and 10. Nyazono aizve. So msikana ndewe basa mushandi ari kushanda mu natural realm sa house girl, spiritually are assigned kuti audze namani kwaanogona kundopora. Vakuru mukaenda kwedu Samaria munopora. Nharo dzaigona kuita kuti ndokwa ndinoswera ko ndakakutora kupi handakakutora kuSamaria. Aiwa maienda mu right place for a wrong reason, with a wrong attitude. Izvo kuchikoro tainetsa saka takunetseka. Vanati tsanaona nokuti tsasa ndaipa apa upenyu ndo wandiipira. Vanaifanirwa kudzikama nokwatenyenga mamistress. Tine marekodzi asingaite nacho. Zvezveunyengana nokuchikoro zvemafanisa ndanyerera tsamba mistress wacho. Aisa bhuku reEnglish. Ticha aizunza musoro kuti akava nebasa. But ndakushaya basa, paiva nebasa, hakuna basa. Nzvimbo yainofanirwa kudzikama todzidza. Takanoshupa tiriko, takanogadzira mazita tiriko, hatisina mazita muupenyu. You were in the right place for a wrong reason. Vakuru vemarriage makapindirei, reason yei ndo chaiyo yemarriage here. Kana kuti makangotsvakawo reason yekuti sometimes even outside you can get what you are trying to get inside. Mwari vanoti Bible rinoti Mwari vakatsvaga mubatsiri akafanira, suitable helper kuti vape murume. Kwete helper, suitable. Kune nyaya dzinosutwa zviri valid nemukadzi zvakatsvagirwa mukadzi. Nokutika Adamu aiva lonely munzvimbo ine mhuka munovaraidza, but ane area asingavaraidzwe negudo kana nenguruve. Saka Mwari vari kutsvaga chinonzi suitable helper. Sewakaroora smairi ainayo unoona kuti nyemwerero anika emoji chaiko mufoni. Turiko twangu kana tuchiseka ungobaya so wakafambira smile. Because nechida kuti ndiise munhu pa kitchen. Unakumisa mmoyo. Kitchen yako pa Nandoza vari kubikira vanhu. Unogona kutodya vanosvika uchirara. Kana wakarorera yekubikirwa, sorry, KFC can be better. Inoona kudarika madhamu wako. There must be something chiri valid. Bose murume so pane paunozodawo munhu wako. Kune vanotanga na8 kumavenues na8 kuseni vakamirira chero auya. Iwe wakarorera kurara naye chete. Sachiona kuura kukushupa ari kundinyima ndakuenda. Ndozvo waitsvaga. Nachitorwara ndinzoti asirizo. You can be in the right place for a wrong reason. Haugone kubuda the right result. Kuchechi unoenderei haidi right inochemana chokuya kuzochema chete. Chaukaendera kuchechi chinhu 1 inochemana, vanobatana Anglican baba munochemana. Saka pazvinhu zvese mulife chawakatsvagira chechi chikuitira panhamo.
cherugara uzvizive ndauna basa nazvo wakamirira nhamo nokuti wakavaona zvavakaita panhamo hauna kudzwa nyaya yejesu wakaona kubatana kwavakaita panhamo ukati ndo chechi kwete ndiye Mwari ndo chechi. Isusu pataenda kuchechi tiri vapfana mutarangu anga ari very strict takakura kuzayotaka mutarangu aiti sadza udya ukarovha chechi saka ndakaipindira sadza kwenguva refu topugura inguva yematestimony jesu unotamba nejesu madzoka kumba sandi mutarai kuzati kwaparidzwa nani aparidza nyaya iyi ozati panofanira kubuda sadza panyaya iyi saka yakapindirwa sadza. Hapana jesu ari kutsvakwa mati kurei maboys manje takomana mabhebhi ari kusaravhisheni inogona kupindirwa mabhebhi esaravhisheni baba tikana ari kukaunifomu kakachirwa tabhureni sakomana hapana jesu ari kutaurwa apa unogona kuendera ikoko nyaya saka na wakaendera mabhebhi focus nededication yako pabhebhi racho kwete Mwari wacho. Saka ukazonzwa kuti ukaenda kuchechi Mwari anochinja upenyu unotoziva kuti kunyepa kunoenderwa bhebhi wai ndo zvawakaendera. So ukaenda for a wrong reason haubudi ne correct result. Yes. Chawakaendera chii nyangwe nekubasa unongoda mari yacho haushande nungo dziripo ungopinda ungokloka sokuda mari yacho chakaenderwa chine nyaya chaukarorera chaicho chine nyaya. So chinonzi reason chinokosha sei uchinamata sei uchienda kuchini sei wamira pano ndakazonzwa dzimwe kuwadzana ndakagara kuwadzana so taibva kuona kuti zaisandakurani pabva vanonzi pasunset pa-K2 ndogo dzanishedza dzikati pastor wedu wakurodhi uyu isitakareruka kangu yakuno asinanga mabodyguards ndatongoenda murise kwamukoma makadi zvanza tsano munoti varaidza manje unotovarairwa wena tichiparidza kururama kwaKristu vanhu vachitandara akatodzwa mwaka zvanzi dzakaoma manje idzi unoona tounoma kubasa pane zvekutamba chinanosipaka uyu vamwe vachitumira matestimony even kuwhatsapp kubabatabatsirika mumwe achiti tatandara zvikonzero zvinosiyana badani chaakagonawo zvake saka akati manje imamunwe manje oza wangu achinwa saka pane munhu anga nechingoro cheuka fana upi mari 5,000 ndipire mufundisi wangu usandi kudya uke sapota munhu haasi mutenda ndo masapota sei wamira pano bona ngono pane vanhu ende makombi dzungu this time ashedzera dhora wamaka dhora zvokutosvika kumira panapo kone kuti Mwari wacho unomuda shoko unorida uri pana vanhu vakawanda ende this time pick out traffic imboserera uri kuseredzera traffic. Get the right reason. Hallelujah. To get the right result. Amen. Sei uchienda kuchechi because ndo chechi ya madam hapana jesu apa ndokunopinda madam yakareruka haidi mari stereke pane Mwari akanaka haidi mari stereke iyo ishe mari ndibatirire ndanza umwe achita dzese dzinoita zvemari bheta dzedu idzi hakuna isingaite zvemari asi kune vanoita zvemari shoma chete even mukati enda inetse hatina kana building hapana kana rent musi wanonzi kune choto mari yehuni inobuda tsano haunobvise huni here pride yapfuura yekuchoto uzoti nekatii kacho wesi so Naamani nzvimbo yaari kunzi endai agara achienda but the reason yaiendera aenda kubattle anga asingaende kunova humble to receive healing zvinoita kufaita area yese ine breakthrough yako nokuti hauna revelation or information yekuti pauri kurwisa ndo pakavigwa breakthrough yelife. munazati Mwari ndo akaronga kuti Mozisi ngaaberekwe abudise hama dzake muIjipita
vaende Canaan. Unozati akatanga kubuda muEgypt ndiani? Moses. Anzi kudini hama dzake tida kukutengesa wakauraya muIjipita chaudza Faro. So akatanga kubuda muEgypt Mose achitiza hama. Mwari vati Mose ngaaberekwe aburitse vanhu muEgypt. Vanhu ndobva vatanga kuburitsa Mose wacho vachida kumutengesa. Genesis 15 verse 13 and 14. Mwari anoti kuna Abraham, vana vako vachava nhapwa muIjipita asi vachabuda with a great substance. Don't worry about a time frame. After 400 years, they will come out. Exodus 12, 1 and 2. Uchanzwa, Bible reads, after 430 years, they came out. Where is the 30 coming from? Kana mwara singarevi nema. Uchaona kutika teta kasi mind ya mwari. Mose abele kwa kutaburitse vanu. Saka time ya wanoburitsa Mose. Wakwenda ku extra time yena muno kuti wakudzinga chinoburitsa. Saka bhuku racho richitonzi Exodus, but vabude paExodus pacho vanobuda ku chapter 12. Saka chapter 1 to 11 human error in the right time. Mwari akakutarisa anotoona mheni but akushandisa sei wakabhuroka. Mari yacho anotoiunza but wakaita rafu munhu aida kuendesa kune mari yacho. Saka nhamo yawina yaizikane kudenga extra time. Anenge karafu but unongoitwa Mwari tibatsire. Because pane patinogona kurwa nebreakthrough tiri ana Naamani maarmy commander kana taenda kuSamaria atitsvage muprofita kurova chete. Musi watinopamba musikana tikava nayo obva tidzokerai futi ikoko. Musaende zvenyu zvehondo every day. Endai munomboteerera zvavanotaura variko. So you can be in a place, in a person sent concerning your life, but you may ignore, uchienda kunoita fight in that area. So being in the right place for a wrong reason, kunyima right result. Andomunga chechi yacho, fundisi wacho hana power chechi yacho haite, zvinhu zvangu hasikuita. There is power in the name of Jesus. Akakuti chechi ine power ndiyakakukuwadza, ndoshava rutotsvaga imwe. Akakuti chechi ine power akakuuraya. Wese anochinja chechi anotakura bhaibheri raishandisa kwaakabuda. Saini yekuti harinyepe ndine nharo. Vakuru all level yekumuzarabani ndo all level yepaIguzbel. Hamumbonyarwa unzi hadimeti dzawanda kumusha uku unorohwiswa logarithm paruzeva. Unyosana kuti kuwadza. Akatakura mangai kudaro isina basi tsaka. Saka jona Bible unoparidzwa kuAmerica ndorinoparidzwa futi kuEkuwait. Giving. Havabvise kuti agiving mbomira padombo apo. Munorohwa giving kudombo raMwari. Ichirohwa kuWashington DC. Asi Mwari uyu asi zvazviri kuitika kuna anoziva. These are laws and principles of the kingdom. Hallelujah. Sei wakaenda kuchikoro, sei uchienda kuchechi, sei uchienda kubasa, sei wakaroora, sei une mhuri. Wakava nemhuri kuti uchengete vana, iwe wakava nemhuri kuti undetse vana. Vana vako pane kuti vawirirane newe vanotya iwewe, kwete kuda iwe vanotokutya. Ndaimboudza vamwe kwataitaurawo dare remachinda. Ndakati ukaona murume wako achinzane munhu waanodanana naye, nyaya yako iri izi kugadzirisa. Number 1, isaini kuti love yacho atori nayo. Wakatoona munhu chaya nelove. Saka naida nemunhu wepanze inogadzirika sei? Kuda kuti kungosecha mbichana kuti wepanze ari kuita sei? Bozi rudo harisi kubva panze, ruri kubva mumba achiendesa panze. Kuda kuti mumba mauri nemurume wako mune love, but hairatidze imomo. Sei achiendesa panze, ndoriseche, nokuti ari panze pamukadzi sewe. Saka mukatiri kadangokudza timu repanze rinokapitaliza nemaera emukatu. Ndokuti pataenda kunze kuti aibvunza kuti maiguru ari sei kunge rudo. Iwe ongorudurura wega kuti adziwache onzi debesheti. Unoona kuti zvakauraya mamereji katsaka. Masiteni panze apa. Havana zvinyowani bhozi vakadzise wega. Deipi nyowani akangofana newe. Ende rudo rwaari kupiwa rwemurume wako kwete rwake rwaari kupa murume wako. Andi wakati murume wangu ane munhu anotoda. Urati anotoda mukadzi. Sei Adamu ndoka research kadiki.
mukati mune kujairana kunosvika palevu yekuti havasisiri mhofu ndicosmas. Kunze uku baba kuna mhofela. Awega unonzwa kuti kuno kundokumba manje. Wega unozvinzwa. Asi ngokufurira bva unonzwa kuti kana nditedze uzatiri pano. Cosmas sanjaire kana mari hauna kubvisa. Saka ukaita research kuti panze pari kuitwei ukaitamba mukati mutsano wanopusa. Unenge uchaenderei? Uchanotsvagei zvawasiya mukati. Ndabasa nayo ndisiye ukwari kuti ndine basa nayo huya. Wati ndikaziva kuti ukanyimwa mazai ndomupa mazai, pfungwa kwako anofarira kupi? Kwapiwa mazai. Saka unorambirei nemazai ari panze unawo mukati. Ti munoda mazai ndatopedza. Mazai na. Namani nzvimbo yauri kunzi enda wagara uchienda, but chikonzero ndochasiyana. This time awareness army commander, you must be commanded, instructed, and do what the prophet says. So paakasvika akatoti kune mporota nani nyake yamboudza mambo ndokuzoenda kune muprofita anatombobuda panze akatenda unogeza kurwisi Jorodhani iye ndokubva hanzi varwisi ndobva atanga kupindura manje kwedu kune nzizi dzakanaka wani apama iriko kuDamascus ndinogeza sano dai zvizvenzizi kwenyu dziriko. This man is a prophet. In what the prophetic message yainayo. Pari kutienda Jorodhani unogeza. Jorodhani is not just the river. Elisha akatora kuzodza muna Elijah. So paakapiwa na Elijah zvichiya kuna Elisha zvakaenda futi kuna John the Baptist. Nori Bible rinoti and John came in the spirit of Elijah. So vari three in one family. So mufamily mao vari chavakaona kumberu kuti Jesu anoporesa paachauya achaenda kuJorodhani kuna John. Saka pari kunzienda kuriver Jordan. It's not the river but the person. Nokuti hatiparidze zvinhu but muridzi wezvinhu. Saka ukanzwa zvinhu unoda imba urigira kuda Mwari wacho angakupe imba. Unavhangirira kuti unogumira I receive my house. You don't want to receive Jesus. So enda unogeza kuriver Jordan. Ndokubvanzi 7 times. Ndakamboita challenge mazuva ndakarwara so 2005 and 6. Ndakapiwa course yemapirisi andainwa so. Ndandine TB. So ndakapiwa course yemapirisi. Ndoenda kuti mana chiremba kunzipa urere kwainwa mapirisi akuma 14 tablets a day for a whole year. So ndainzi pakati pegore unonge wapora. Asi pedza course. Makosi takatoita ongoti takasiyana makosi atakaita pa. Makosi takaita unoona chora zve but makosi kosa. Ana kosi anoziva itarise chako mushi. Na kosi yetipi. Kana wapakati pegore sure my symptoms yes ano disappear unonzwa kuti wa right but make sure you finish the course. But sometimes the symptoms can lie to you but things are okay. So chero unogona muna nedumbuka ukatadza mubatsira. Idoti ndo mene dzacho ari patight. Why? Because my symptoms can be deceiving. Kuti bakadiko boss aishedza dai anotsvagira basa kumana. But my symptoms zimwe nguva tinoshanda nawo. So this means 7 times. Uchinyikwa mvura uchibuda, uchinyikwa uchibuda. Saurati pa 40 time hapana change. Unogona uboika na pa 40 time. Pane nguva yekuti zvauri kuita zviri right, but une moyo wokufinikana nekuramba uchiitira Mwari. On the 7th time akabuda akachena asisina kana problem. Uye ndobva atakura offering yake kumunhu waMwari. Ipapo akafadza wamwana asikade kupa. Munhu waMwari ndobva ati haisi nguva, this is not the time. Urati dzimwe time aitotora. Nakira pakaisa katime kuti torewo. Haisi nguva yekuti titore offering enda nayo. Why pane nyaya iripo? Nokuti paakaenda nazvo pana akanzwa kuti taregerera munhu. Ndokubva aenda nerweseri. Kwakundotora zvaifanirwa kusara. Paakadzoka nazvo haana kuziva kuti chinhu chaaida kuedza kupa kuna Elisha mugiving ndo matakurwa nhamo yacho yaauya nayo. Nhamo haina kusara kumvura, yasara mugiving.
uipaka dzoka nehembe ndobvunza kuti akuru matakura namuyenge uya maanayo akapera nerizeri akanotora kupiwa nekutora kwakasiyana ndokubva anotora nhamo yaGehazi akadzoka nayo. Iye Gehazi ane chaakakumbira zvanzi ndinokumbira kuti takure ivhure kuno. Pane imwe law yandida kuticha, law of representation. Kana kuMozambique kune Independence Day ukaenda paembassy yeMozambique unosvika wakavhara maofisi zvotokodzwa kuti nhasi independence unogona kuita nharo taisi tine prayer kuti paembassy we represent kwatinobva. Saka uko kana kune holiday automatically tiri muZimbabwe but tarisa maflag ari pano hapana eZimbabwe chete utori kuMoza uri muZimbabwe. Law of representation. Saka kana tiri pano tunoita zvekwedu tiri pano. Saka Naamani akabva aiziva kuti kwedu kuSamaria hakusi kwaIsraeri but Mwari waIsraeri ndamuda chachinitendera nditakure zvekwaIsraeri zvaMwari waIsraeri ndoenda nevhu racho kuitira kuti kana takuita zvatakuita ndichazviitira kuSamaria kuvhiristiya kuSiria but ndichizviitira Mwari waIsraeri. Ndokubva atakura ivhu akaenda naro ndokubva asiya hembe dzine nhamo dzake. Indaifudza kuti kumpedza nhamo ndokunopera nhamo gamba inopera kwadzinobva. Ilaw yacho unotoona munhu asina hembe iko kushuya mabhere hembe kutonzi kumpedza nhamo isiri kutombopera munhu achitopera voice nekushedzera haiperi sei haiperi kwazvauya inopera kwazvabva. Ilaw yacho ndikamboita pfungwa yekuti kana kwane bhero ana Truth vachavhara ana Edgars vachavhara havasi kuvhara wena kwaindava zviri pairi nokuti chinonzi kuchipa chinoenderana neknowledge yauinayo. Chimwe chinhu chakachipa zvekuti unogona kuchitenga ka 5 pane kutenga 1 chinodhura ka 1. Saka wandiudza kuti kuchipa kuita sei. Pane doro re50 cents kambwa unosava watoparara nerimwe re50 US. Unaona funga re50 rakachipa wozoona kuti panotochipa munhu kwete zvinhu. Umburuka kwaanenge akuita nezvaanganoziva kuti harina mbochipa ndori kutochipisa vanhu. Time yafamba but there is a place yaunofanira kuti ukaenda get the right information kuti kunoitwei. Because kungopinda church is not enough. Vanhu vairuwana parengi ndikanzwa umwe akushedzera itanga ukaenda kuchikoro ndikati ino statement ndorito wrong unogona kuenderwa mahara kunofoirira iko. Itanga ukaenda kuchikoro akaenda akabuda nei hapana. Saka uchiona vakangwarisa manje paolevel ukaita mayu havakupe certificate unozonyepera vanhu kuti wakasvika hauna wazi masvikiro wakaita usati wasvika azati ukaita mayu wapiwe certificate vada kuti unozoda unyepera vanhu taita form 4 saka kana une mayu manje hauna kuita but wakaita. Get the right reason. Sei uri pano sei wakauya pano panofanirwa kuitwe. Vanhu vanokanganwa chavakainga. Ndisarudzirei ndinokusumudzirai asarudzi wobva asumuka omunhu iye. Vana venyu vanodai kungomusarudza vana vake ndovava kutodaro but Mwari haadaro manje. Ukamunamata ukatenda mari haakusiya ukadaro. God is so faithful. Iwe uya uite zvaanotaura coming to the right reason. Amen. Wakainge imuwanano yako nyaya wakafambira. Unosati kune vanhu vanoda marriage more than akamuroora. Why? Because anga ane pressure yekunzi roorwa. Saka paakaroorwa chaanokoshesa kuroorwa kwete akamuroora. Vamwe vasati vanzwa shona yakadaro mira ndizongorore futi. Unogona kuita mistake yekuroora munhu anoda marriage kwete anoda iwewe. Nokuti vakadzi zviri natural kuti marriage vanoida wekuzoda yairi subject but panoti marriage mainhingi panodiwa kuzoda nhingi ipati 2 paper 2. So chari kuchema nacho tiri paper 2 katsangwa hard working anozodi but half kaida kuroorwa
Kwete chakamurora kuroorwa ndokwaida pozivani katsika kekuwanzirana panzava kuti eji ausatororwa saka usvika palevel yekungodawo kuroorwa yekuzoda chakamurora yatopati 2 saka chiona mudanani pati habve pamba kana ukapopoka vanhu vatenda kutsika pauro anozandofira pano ari kuda marriage kwete iwewe vanosekana panze apa munhu ngwarira kuda munhu anoda marriage asingade chiri kumuroora pasi kune pressure kunze yekupinda mumarriage kwete murelationship mumarriage apa ndakudza zviomba sarorwa munhu katipi chete unomubvunza munhu kuda marriage kana kuti inini zvinhu 2 zvakasiyana saka chiona munhu akaita ruvhango refu chaanongodai basa even aine nungu anotoda basa futi pastrike pakambani neane nungu anotoita strike pane changaende kana akaenda uri kuitei neasina musoro akatambira anotoita strike futi haasi kustrikira musoro ari kustrikira pay sakushaya musoro itori pati 2 but pay acharungoida zvakadaro asina musoro kudaro saka zvinoita kuti mukadzi ade marriage chete kungonzi ndakaroorwa zvinotodiwa kuda akakuroora yachoice yake but ichoice yesociety pressure kutizerera usati waroorwa anosekana panzava saka zvinoita kuti sei marriage yako ine problem chine problem haisi marriage chine problem irelationship marriage itoripo zviombanzi pane imba yandikurapa Hallelujah. kana kutopaza hazvina mashuwa ka tsana unobva nechiki pa akaudzwa soro waingoda kuroorwa chete but hausi serious neni anambodaro Hallelujah. get the right reason why are you in marriage, why are you going to church, why are you going to school. Sei wakava nevana saka kuti kune munhu andoiswa cheni kusungirwa maintenance kusungirwa kuchengeta vako kwete vepanext kwete vegovernment vako hazvaifanira kusungisa munhu mani izwawo kuda vana wakabereka panototanga kutoiswa cheni kuti uda upenyu hwako saka kune vanhu vanongoda vana zvekuzochengeta itori pati 2 anongoda vana chete ndikangowana 4 vangu vekudii munhu anoda kuitira vana haatarise kunhamba anotarisa kuti can I afford not in 8 and wadi andiri panapa ndidoka na 8 toda vanotoziva kuti 8 vanopinda bhizi vanofanira kuberekerwa nhamo vanofanira kuberekerwa upenyu hwakanaka zvandinoafoda nekuvavarira kuti zviitewo zvakanaka sangwarira kuroorwa nemurume anoda vana kwete vekuchengeta anoda nhamba baba ndoda 8 wangu munozvigona here kuti hanzi anochengeta ndimwari unouraya munhu tinovhurirwa mavhesi kanyaya yemhuri apa panoti berekanai muwande havana kuudza iwewe chete tese kuenda kuda kuti kavhira siya tiitewo unoda kurazadza uda kuzadza nyika uri 1 une chungwa tano mukaitawo 3 4 kana 4 berekanai muwande kuenda mamu 8 kusati vanhu vari kundiregerera munyika umu hanani nyika kana yakarongeka so munhu ko iwewo kurongeka first iwewo pachako do you have the right reason chikonzero sei wakaroora chiri valid chine chekuita nelife hauna unoda kuisawo madhamu pa10 vanochengetwa vanhu vangu vakazoya kwandirizwa kuti blazi ndiwedzere mari dauisa munhu wangu pa10 ndikati usakope blazi wakaita mistake wakaroora at 20 build your life uite decision wamature zvinhu zvako zvarongeka haiwa ndoda kusipakwa mega ungarorere spark une shuwa akakuudza kuti ndiri paspark ndiani kutononoka kuenda kumba uku spark iri kuramba kuda kusvika spark yakadara because iri kutospaka moto satambe nemarriage anoda kundidzvanyirira so uda kusipakwa mega vamunini hakuna spark kune noise unenyaya dzaunoziva ndichingosvika ndikutobvunzwa iyoyo saka uende nguva chaiyo chaiyo
So when you don't know the right reason, because munari outside and a different view than munari inside. Munari kune imwe church ari panze. Church is right, vanhu church was right. Yenyu yacho ukazopinda yako uchanoti wamo. Muchechi munopinda vanhu vampinde ngirozi. Kuchechi kunotonyewa munhu. Church yacho is right, akusi kudenga ka. Kana uchitoda kuri right kudenga chaiko pana hakuna kuri right. You need the grace of God to sustain you in such harsh environment. Say yomira pano. Chikonzera ichocho ndo chinokupa result. Why are you here? Abosana unonzwa kuti ati kutandara zvisho. Dzinovaraidza dzine lyrics. No lyrics iwa. Asivongiriri. Tsano wacho usasi. Kwete shoko sasi baba. Unonzwa kuti mchinda ane chipo chako. Why are you here? Why are you going to church? Se uchienda kubasa. Nokuti ukasawa ne right reason, you go there uri ku error. Aubude ne correct result. South Africa vatinomboenda chechi inenge yakazara kudai. Eno ndonzwa mwati kuti andakatoya pano, was do pane Shona speaking, tera Shona. Kana umonzwa kuti Mwari ada kunamata kuti Shona speaking assembly. Chavatokwana kuti munhu atoya kuchechi. Te Shona. Vakuru kana ikaita ichirungu kana chimwe chirudzi, nyaya ndeyekunamata Mwari mumwene muzvokwadi. Yekunamata kwesa hoko, ndokwatinoonana nehama dzekumusha. There must be a better and a right reason. Se uchiita zvauri kuita, se uchienda kwauri kuenda. Isitari kuratidzwa ndi chikuru kudya. Kuzodiscover kuti pane paunototi ukarwara, chiremba anotozokuudza dai madyawo izvi neizvi neizvi. Kudatiko kudya kwacho kunotoda kurongeka. Haisinya kuti chero ndaguta, waguta nei? Ukatorwara pamwe pacho wapiwe medication, unonyorerwa chikafu chekumbodyawo. Mukatrayawo kana macucumber, mukatrayawo kana mastrawberry. Hausi mushonga kwawe, uriwe sadza kai. Imwe challenge yako ingori musadza imomo. Wozovarerwa nana chikuru kuguta. Waguta nei? Saka uchiona munhu anogona kuchengeta huku dzikasvika pa 6 weeks padzinoti dzamachua aramba achidzifidha. Why? Because kudzifidha ilosi yeti huku dzinotoda kufidwa, but pane imwe feeding inokudza kuti wakuita losi kuri kufidha. Why? Dzasvika patime yekuti udzirilise dziende. Saka chikafu chauri kudzipa hachisi valid for growth iwastage. Get the right reason. Se uchiitira munhu zvauri kumuitira izvi. Anoziva reason, kana reason iri poor, anosuduruka. Kumwe kudiwa nekufarirwa, ukaziva kuti sei vachindifarira nekundida, unotiza. Ndakati wese anochengeta huku, ane aim yekuzodya huku. Saka haugone kuudza huku kuti vari kukufidha isuspect, tinoti iwowo hauna chaunotiitira. Tinozoona musi wokuchekwa kuti tsano wairevesa, but it's too late. Andati yangu, mukomana anogocha newo weekend uyu, haana program yekukugochera. Program hombe adata kugochawo. But hambokuudza, ndindi kutokutipa, panogochwa muna. Vane a reason why they are doing what they are doing. Anotaura Shona akazotaura idimikira kuti itsitidzei chimborume mwana wemva namadziwa. Aikutaimira. Vanotambira kumadziwa kuti azobata chisina. Imwe respect yaunopiwa hakusi kuremekedzwa. Pane zviri kutsvagwa nevanhu. Vanozoti vanokubatira kurespect. Taibonwa waiti ukabata koti waingwa netimu rako. Boss, uri kurohwa wakavhenekwa. Kuti kana wauda kuzokuwedzerwa nyati zvinoreruka. Wabosi kaunonzwa kuti manyawu chibva pano kusaka muri kuita sei? Itai kanyati kenyu. People are so tricky. You know the reason why? Si anokuda achikuda. Unaona iwe na anokuda. Do you know kuti vanhu mugarden raiden
chakaita kuti vadzingo vabude vanga vaparidzirwa vhangeri rinenge deliverance. Mwari vakati musadya uyu muri kubatirirwa idyai kusunungurwa baba. Vadya ndokubva vakadzingwa vakaguta. Kumwe kuguta kuri trick kunodzingisa zvinhu zvine purpose. Chakaita kushaisa breakthrough mulife wakatengerwa phone ndobva paita nhumbu. Nhumbu yese ifoni. Kuti pawakatengerwa phone hauna kuona nhumbu, wakatondonodzawa muwako. Kuti tingosheya mahatishare nemaitews. Ukazoshewa uriwe nevakuru veiphone. Kumwe kudiwa kuti vanhu vane mareasons havangoda chete, vane chavari kutsvaka chavakahwandira mukunyepera kuda. Anondifarira manje ando ndokuti mufesi nyoka haina kuparidza nhamo, yakati mukadya munofanana naye ende mukadya hamufe. Inovadzira kuti kufa it depends kuti kutaurwa nani. Peter achibata anoti 1,000 years is like a day unto the Lord. 1,000 years. Adamu paakadya rufu rwaAdamu 965 akatofa 1,000 years is like a day. Akatofa day roro. Zvitipenda kuti ataura ndiani ndiMwari. Madays yake akasiyana nekalenda yevanhu. Saka haana kunzwa language yaMwari, akanzwa language yaPastor Snake mabvuta Mike mugarden. Ende vakatoguta ndokubva vadzingwa vakaguta. Kumwe kuguta kunorwadza, nzara iri bheta, kunokuwadzwa nekuguta. Vanhu vakadya mugadheni vakaguta vakadzingwa. Ndoinonzi inofa yakalota. Vakaguta makunzi kudai panze. Tinobudirei madya. Munonoza gadheni nemuti 1. Iyo problem yaAdamu manje. Idya yese siya uyu. Akuparidzirwa kudya uyu asati apedza yese. Adamu nomuziva here. Mukadzi varoora ndoadzimai vakwa ndovabvisira mari. Hausati wapedza gore naye wanisiporo imbodya wakatenderwa mutu. Hausati wapedza naye watopanzi. Adamu wamunzwa. Zvakatenderwa che zvinobhadharisa ndozvaunoda. Eri patachitaino ako. Saka vakabhadhara kudhara kumbo. Adamu akomana. Adamu achifanira kubhadhara. Anobhadhara kudhara kanzi mukadzi ndiye utora uende naye 2 days. Anoda kuchadyiwa kumwe. Panze apa uyo muti wamakarambidzwa. Pana achauya achitaura kuti unodyika ende une mabenefits. Ndo danger yekumaketwa kwechinhu chiri evil. Chinomaketwa in a good or a better way. Hakuna advert yechinhu chinokuwadza inobudiswa pachena. Kuti ukasvuta fodya mapapu anouraya. Ukanwa doro unotadza kufamba murodhi ukatsikwa nemota havatauri kwazvoperera. Vanotaura pazvinogotangira. Everest mental unofefeterwa. Vanopera mapapa. Iri chimwengeome. Ane pamwe pacho vanhu vana kuvharwa. Don't advert. It's you who make Castle Lager great. It's you who is making Castle Lager great. Pari fair. Iwe kusumudzira Castle neshuwa. Mbiri yese Castle ye ndiwe. Enough but arrange manje. Right, unaona kupindurudza kuti it's the great Castle Lager making you small. Mesa mungaite great karisi business. One anofana kuita profit. But they advertise in a way. Not unozwa kuti I'm missing it. Those zvinhu chaizvo. Baba vanonzi Labani. Mukwasha uya Jacob hatisarudza musikana waanoda akanaka. Vakati kuno hatirore masikati. Why? Because any product isingatengeseki masikati. Inotengwa usiku. Wozi usiku akushande beauty. Unongoshanda kuti munhu arimo mugumbezi. Ndiyakarowa Jacob. Dai so usiku nzo munhu atoripo chacho. Dai so kuseni munhu asiri mumbi yabata. Shakabina Labani anokuudhisira singatengwe. Iwo sakambotenga chinhu chaunoti ukasvika kuboti but chine basa rei. Anogona marketing man.
choro chinokuita kuti pati atangotenga hangu handichangochichengeta pamwe chichawana basa oti hachina izvezvi watengerei pamwe chichawana kwai vachimaketa akomana even usina kukwara unotengeserwa makrashes chaivo baba $15 hauzoziva zvinoitika kumeru unochembera wakaturika pamusoro pedrops kuti vana vanenge vagona kutsanangura. The devil is so cunning. Make sure you know the right reason. Seruda kurora. You know the right reason. Seruda kuenda kunze kwenyika kwaruda kuenda. Because ndakangonzwa kuti kune mari chete. Wakaita research kuti vanogara sei. Vachiita mabasa ane mari yacho. Kune mari ndakuenda. Wako ndopaonza kuti vanhu havana kunaka. Because mari yaitaurwa iyi haisi yemunhu wese wese. Ndeye maengineer, madoctor, manurse, madriver. Iwo wakangoenda uchiti kune mari. Saka havangopareserese. Ine chekuita nekuti unoita nerei. Ndaudza vamwe achiti mabasa ari kunetsa ndikati chokwadi. But rimwe saidi roda kutariswa futi. Chokwadi ndechekuti kana izvezvi wakamboverenga Sunday Mail richitoti kutriangle kuchiredzi kuri kudiwa engineer naartisan. Haufanira kuti mabasa anonetsa. Unofanira kuti mabasa etype yangu anonetsa. Because kune mamwe ari kuda vanhu. Research iri complete. Yakomena kuti mazano havasi kuroora. Saturday unokuona mota yanga nezvimabharumu. Iti mazuvano havasi kuroora inini. Chokwadi chiri right unobatsirika. Ukanzi zviri sei haufanira kuti zvakaoma unoti ndakaomerwa. Hachina kuomera munhu wese. Kati patakapinda mushopu tichitenga kudai so tichipimisa nyama. Mumwe akangoti yasara ndei mari. Haapimisa anotora yasara yese. Zimbabwe ndiyo yedu. Uchine mukaka yeropa. Eba utobuda rega. Aishe. Saka unenge uchingofa. Sakati ukangopinda mubhucha ukaona mune mazondo. Mombe yacho yanga iripo. Kwete last year, this week. Kuna akatakura steak akakusira tsoka. Life akumana. Ukaona kune nzondora huku yacho yanga iripo. Kwete last year. Manje pana aitakura asiya tsoka. Saka unoti zvakaoma research yako iri puwa. Takaomerwa. Senti chida kuti urizene that way. Zvinoita kuti uchallenge yake uda improvement. Nekuchemerawo Mwari kuti ndiniwo ndakaita sei. Wozi ukangoti zvakaoma unosvika paunonzwa kuti it's okay. Ndezvedu tese. Kune marisearch ari puwa some society. Ndezvemurume wese izvi. Ndezvemurume wese. Chiwa ukanyadzira research wada urume wese achita izvozvo. Kana kuti genga rako ndorinodaro. Genga rako hasi urume wese ka. Hakuna munhu asina girlfriend iwe nechikwata chako munawo but haunamboita research kune vamwe. Tauni yakawanda matsotsi vanhu vachiri right varipo but ukanyosangana nematsotsi unoita research iri poor. I want us to pray. My prayer and your prayer, God show me the right thing to do in the right place. Kungova kuchema enough. Kungopinda marriage it's not enough. Why? Nokuti rudono zvinobvira kuti akuendesa panze. Why? Nokuti zvinofanira kunge zvichiitwa. The right reason why you marry. The right reason why you are married. Chikasazikanwa unochema uri mazviri. Saka mukadzi akanzi naJesu John 24 ndoshedza murume wako. Go and call your husband. Akati handina. Wataura chokwadi kuti hauna. Nokuti pana ariko kumba. Saka ndochokwadi ere. Ndoti chirungu chati husband hachina kuti men. Kumba kwako kune men yanga iriko. Why men inopressa demands, husband ino supplier. Murume anga ari kumba he represents law mukadzi church. Saka law payakarora church ndo yaiti usaba usauraya yaitimanda. Jesu paakauya grace anosupply love, self control, discipline. Saka unogona kuita shirikadzi uri pamurume. Pandona majirwa shirikadzi auye patunora masairo. Parikuna matirwa richoga basa unamatirwe
vachauri kushandira chaito usumbochiona Samuel chinango nakukwataka that way kuti uri pagrupu revanoshanda uchishandirei imwe nyaya ko ndakatofunda mapepa acho ndinawo izvozvo zvega ndakafunda ndine mapepa wakafunda mabhuku life chimwe chikoro tsano ausati wanzwa shasha inoshandira dofu kausati wambonzwa vachitaura kuti ndibharanzi but ane mari yake kurati shasha dzakundikana dzambozva kuti mabharanzi asimuka. We want the grace of God to help us to do the right thing in the right place. Let me pray. Father, we thank you for